takatanga kufambidzana takatanga kuonana musi wa 25 December 2023 kuDonside. Ndobva ndazobuda ndobva ndaenda kwaBaroni kubasa. Ndaenda kubasa baba wakabva wanditeera kwaBaroni musi wa 3 January. Ndobva takutanga kufambidzana. Tichitanga kufambidzana chokutanga ndakavabvunza inini kuti pamati tifambidzana apa ko panhau dzechipatara zvakamira sei. Ndobva ati inini isusu kubasa kwedu tinotestirwa kubasa kwedu. Ndobva ndati alright. Ndobva ini ndakaenda kekutanga kubhangeti ndobva ndatestiwa ndobva ndaudza ndakati inini ndo zvandiri zvakanzi alright inini handisati ndaenda. Wanga uri chii zvauti zvauri Ani positive and negative. wanga uri chii negative. okay Kechitu ndobva ndadzokera futi kubhangeti ndobva ndatestiwa futi ndobva ndabuda negative. Abi yangu ndichivaudza kuti inini ndopandimire zvanza kana nyangwe neni ndiri bosi inini ndichava neyangu maresults apa sandatestiwa ndabosi kubasa kwedu tiri busy. Zvadaro ndobva tatanga kufambidzana tichifambidzana kudaiso ndichitarisira mabi angu kuti achandigirawo maresults yake haana kundiigira. Kusvika ndanyatsokutoona kuti hapana zvandichaita apa kana ndikada kuti ndite fofa isu pabonde takapinda kare. Ndobva achinditi ndiri kukumbirawo kuti uziwane newana kumba. Ndobva taenda ndobva ndati inini ndisati ndaya kumba kwenyu mimi ndina sekuru wangu inini ari paDonside. Tosangana pasekuru ndobva tasangana pasekuru. Ndobva wati inini sekuru ndikufambidzana nemuzukuru wenyu. Kufambidzana kwandikuita nemuzukuru wenyu inini ndine wana wangu 3. Ini ndobva ndawati kana neniwo ndine wangu 3. Zvikanzi inini ndaona zvakajeka sekuru kuti pamhuri yedu tichachengeterana mhuri yedu. Zvadaro ndobva ndadzokera ndobva ndazoronga zuva ndobva handisheedza iri Friday. Ndobva ndauya kuMiriwo Maini. Ndasvika kuMiriwo Maini ndakatambirwa nemwana musikana baba wangu abuda aenda kupei kuChinhowe. Ndobva atiisa mumba ini ndakapinda chitoro tete wangu tete murume andofambidzana naye anditi handinoziwane newana. Ndobva ndauya natete. Tasvika ndobva vazosvika ndobva taziwana newana ndobva vazowanawo natete wangu andikauya nawo. Ndobva ati inini napa ndikumhanya ndikuenda kubasa imi muchasara murara. Ndobva ndarara 2 days Friday Saturday Sunday ndobva ndati ndakudzokera zvanzi hakuna kwamuchaita sei kwamuchaenda indangoona zvakangoringana kuti mungogarira futi. Ndobva ndati alright apa ndachakaipa sezvo ini ndiri munhu wondidawo musha ndasingadi zvokutamba. Ndobva ndati alright ndobva tagara takagara mwedzi 1 tichiwirirana. Wechi2 baba ndobva waenda kunohora pei wauya ndakatarisirawo kuti saamai pamba ndichatapidzwawo pei kana kuti pay slip. Ndaingoona zvese zvaienda kumwana. Ndobva ndati pamwe zvichidawo pamwe ndichiri munyowani. Ndobva ndagara kechi2 futi pei yauya yaenda kumwana pay slip kuti andiratidza hapana airatidza mwana ndiyaiziva zvese. Ndopandikazobvunza kuti apa mugariro wacho uyu bhowa here zvakanzi iwewe hausati wakuziva bhajeti yepanapa yekuziva nemwana. Ndobva ndati zvichida pamwe kana wakuona kuti ndakuziva nezvebhajeti yepanapa wachandipa pei. Ndofunga ndagara inini ndione pei hapana kana pay slip handisi kuiratidziwa. Baba waingolinka nemwana wavo musikana zvese ndowaita. Inini ndichisvika musha mababa akanditi wana wandikati muiziona ndiawa musikana. Ndobva pachinzvimbo chokuti baba wandiudze kuti panapa torarama so ndakaudzwa nemwana musikana akati mama hembe dzewana wenyu ndeidzi ndimuchawachira wana wenyu mukomana nemusikana inini dzangu ndowachandegana. Tiri pakuwacha hembe pepai ndaiti ndakawacha baba akabva kubasa aisvika kubvunza mwanasikana shamiso awacha hembe ndiani oti ndi mama oti hembe dzewana suchena dzekutindwara. Indonyarara musikana otora hembe dzukuru dzako toita sei akuwacha. Ini ndakanyara ndasingabvunzi. Zvadaro tagara mimba yakura yasvika pa5 months. Ndobva ndati mwana mimba yasvika pa5 months ndisati ndawaudza nini tete ndakatanga kuuya. Muzukuru akaendera kuchipatara nobhukisa mimba. Ndobva ndati handisati ndaenda tete nichipatara chekunoko handichizive abi yangu ndo anochiziva. Zvikanzi mutemo wokunoko unoti 3 months iwo mimba yako yapachii. Ndobva ndati 5 months. Zvikanzi makatononoka. Ndobva ndati alright akabva kubasa ndichataura nawo. Auya kubva kubasa ndobva ndaudza mwana tete wauya panapa anga achibvunza newe kuchipatara. Zvikanzi handisati ndaane mari kana ndaane mari ndichati muchaenda. Ndobva ndati alright. Ndobva ndagara ndichatarisira mari ndichingovabvunza chingoti handisati ndaane mari. Kusvika ndaudza tete nini murume wangu akunditi hana mari yekuti ndiende nobhukisa kuchipatara. Tete ndobva wazouya ndobva wataura naBanini wakapindura tete wachiti kana ndaiwana mari ndichakupai. Tete ndobva wambozama kuvapa njere kuti hazvikwanise here kuti
ndobva kukweretesai $5 kana ndaiwana muzondidzosera. Bamini wandobva apindura zvakanzi alright tete ndobva waenda kumba achitarisira kuti tichaenda tese kuchipatara. Ndakazoenda inini ndaenda ndobva ndati tete ndipei mari iye ndiende ndabhozi inini kunoku babi yangu esa kundiudza kuti ndakadarikidza mwedzi apa ndizotambira ndenda kunzi kubhangeti tete ndobva atora $5 ndobva wandipa ndobva ndaenda kuchipatara. Ndasvika kuchipatara kwangu nasekuru Chigadza nasisters yangu ndobva watiti isusu hatikubhuke pasina murume wako. Ndobva ndati alright wakati $5 unaye ndikati zvikanzi nyange wakagara unaye zvako asi toda une murume wako. Ndobva ndadzoka kumba ndobva ndawaudza ndadzoka manesi atira kuti hatikubhuke usina murume wako. Ndobva ndadzoka zvikanzi alright tichaenda. Ndobva ndaenda noudza tete china ndakaenda chiri chipiri china chasvika chandakanzi ndidzoke. Ndobva ndaudza ndakanzi ndidzoke china saka handei abi yangu ndobva angotsika tete ndobva wauya futi akati shoko mudzimai akakuudzai here zvikanzi yakandiudza but ini ndiri busy izvozvo ndada kutogadzira zvoenda kubasa. Zvikanzi natete alright but pakasvika tete ava vaidiridza gadheni ravo. Inini ndobva ndati tete ndiperekedzei kuchipatara ndongoenda zvangu unopa chichemo kuti ndozviripo. Ndobva ndasvika ndobva ndavatsanangurira sekuru Chigadza wanga waripo. Sekuru ini ndauya murume wangu akuramba soso ndakamubvira nguva refu achiramba. Sekuru ndobva ati alright hazvinetsi iwewo tichakubhuka asi chekutanga totanga takutesta. Ndobva ndatestiwa maresults angu ndobva yabuda yakanaka. Ndobva ati isusu hatigoni kukunyorera kadhi zvatakuita ndezvekuti tete takukupei chekutesta muenda unotesta murume wenyu kumba zvinenge zvabuda muchiuya naye murume wenyu kupi kunoku. Ndobva tatakura zvinhu zvedu ndobva tasvika ndobva ndawamutsa ndobva wamuka ndobva ndati ndayana tete ndobva tatsanangura tete ndobva watsanangudza zvakanzi wakanaka tete. Zvadaro ndobva ndawatesta ndobva ndaidzosera kuti ndiye pandikandinzi nditidzosere nemanesi. Ndobva ndawati apa pandakudaisa manzi mangwana kuseni tidzokere kuchipatara mangwana cheshuwa hana kuramba kwabva wabvuma. Ndobva taenda kuchipatara tikisvika kuchipatara ndakabva ndapa manesi 20 manesi ndobva yavhura ndobva atalavhaya makambotestiwa here kubva upenyu hwenyu zvikanzi ndakatestiwa zvikanzi maresults enyu aimira sei zvikanzi yaimira bho zvanga zvakanaka. Zvikanzi manje apa panapa pakutaura kuti imimi muri positive mune chirwere. Zvikanzi handisi kutozviziva ndazvotanga kutozviona ipapo. Saka panguva yamanesi akabva ati tete nemuzukuru chimbobudai panze timbotaura nabamini. Ndobva tabuda murume wangu ndopakasara achiudza manesi akati zvoni sorry sister ndikukumbirawo mundikumbira uregerwe kumukadzi wangu kuti chokwadi inini ndane 8 years ndiri pamushonga asi ndaicha kuti ndimuudze mabi yangu sezvo munhu wanga ndadawo. Zvikanzi nasister alright kosaka madzimai enyu akafa tichaziva takafanei. Zvikanzi ipapo zvangu handizivi kuti akafanei. Zvikanzi ko zvokuti maino wamapiritsi waizviziva here. Zvikanzi wanga usingaziziwe wakatofa futi usingazivi ndomwa mapiritsi. Zvikanzi nasister alright ndobva ndazoshedziwa ini ndikisvika ndobva ndanzi amai lavhaya murume wenyu abvuma chokwadi atakukumbira regerero ataura kuti zvoni shuwa ane 8 years achimwa mapiritsi kana nyangwe mudzimai wavo kutanga paakafa asingazivi kuti anomwa mapiritsi. Ndobva ndati zvikanzi nguwa sister ndobva wandibvunza akati ukuzvitambira sei. Ndobva ndati nini sister apa zvino so ndikuzvitambira kuti ndozvavapo ndabhozi nyika ndakati nhasi handichada handisi kuziva kuti masoja yangu yachandisvitsa papi ini ndakutongoti ndozviripo asi chikumbiro changu ndechekuti nini nababa wakugara kwedu tikugara tichinetsana ndandichikumbirawo kuti pazvasvika apa kugara kwacho kwechinja. Zvikanzi nemasista alright ega titaure nawo shuwa masista akatikansera yakatiudza zvavakatiudza ini chitarisira kuti kumurume wangu kugara kwedu kuchachinja. Taenda kumba hapana chakachinja pei yakauya yaingoendera mberi kupa mwana magariro yataita zvaingoenderera. Zvadaro mimba yakabva yakura ine 8 months ndakabva ndarwara ndobva ndaenda kuchipatara. Svika kuchipatara ndobva ndabatwa BP zvikanzi BP pairapa pakaipa ndobva ndaendeswa kubhangeti. Ndasvika kubhangeti ndakarapiwa ndichirapiwa ndobva ndazobudiswa ndokuya kumba ndichipesa apa ndandiri pamushonga weBP ndichinwa mapiritsi. Mai manje apa ndobva muna musi wa26 January ndopandikazosununguka mwana ndobva adarikira anga akatsva neBP. Ndobva ndaenda futi kubhangeti ndakagara futi mazuva ndobva ndadzoka kumba. Ndichidzoka kumba ini tarisiro yangu kumbi yangu ndaifunga kuti nezvaitika izvi tichagara zvakanaka
but still hapana chakambochinja. Nauyo yainyanya kundibata ini ndeyekuti inini ndinandira mai opamba. Pei ndanga ndisingaiwane yaibva mwana. Pei siripi chaiyo yababa handimboiziva kuti yakamira sei. Tichigara kudai so tichibvunzira ndefunga takambotora wani gogo natetawo tichiyananisiwa. Kupedzisira ndaona kuti zvemuno muchikombona zvisi kuita, rega ndiendawo kwasabhuku. Ndibva ndaenda kwasabhuku, ndibva tayagadzirisiwa kwasabhuku yekuwe. Abi yangu ndobva watodaira zvakanzi shuwa ndazvinzwa pandinotadzira mukadzi wangu ndikumbira regerero nezvandikamutadzira. Ndibva ndadzoka kumba ndichiti zvachinja. Zvadaro tabva kwasabhuku panaita 2 days mwanasikana wandikuti ane zvakwe akatizira akaenda kumurume. Ndobva akutanga futi kutaura nababa wake pamameseji, achitaura pamameseji. Ndibva ndabvunza ndati mukumbotaura nani? Zvakanzi ndishamiso wandikutaura naye. Ndezvandaikuudza kuti panapa iwe hausi kugona kubata mushawana wangu, hausi kugona kuachira wana wangu. Shamiso akuudza wanonomaraini, saka wanonomaraini ndezvaakundiudza kuti baba hembe dzemwana bhegi mukuiona here. Ndibva ndati alavhani Shamiso inini ndiri amai wake, haana kodzero rekuudza imimi kuti bhegi remwana harisi kuita. Shamiso anoudza inini amai kuti mama bhegi remwana harisi kuita, inini ndogadzirisa. Asi imimi makanditi ndisawa chembe dziwana, asi ndakangozvitorawo samai kuti hanhu ngarambe ndine chigumbu chakudhara. Musikana kubva aenda ndishonda ndakuwa chembe dzemwana. Ndakuwa chembe dzemwana dzidziye. Baba waitaura nemwanasikana wawo pamameseji kusvika ndazobvunza kudaro. Ndibva ati zvapera. Ndibva tati zvapera. Pasina futi 2 days mwanasikana ndibva afona futi, akufonera baba mwana akamubuditsa pamba. Baba igara achita shoko rekuti iwewe panapa ndikukupa mari yebhasi uchiramba kuenda, saka ini zvandakuita ndezvekuti ndakubuditsa wana wangu kana wabuda inini chakutiza usara kwagara wegani panapa. Ipapo shuwa mambo inini pakandiremera kuti dzimba dzomumaini baba wanomuka wakatiza ini handina kokuenda kumba kwedu. Asati wabvisa tsvagire kuno kana mbonana, handisati ndakuzikanwa mukwasha, asati akuzikanwa kumba ko akamuka akanditiza. Ndoita sei? Ndibva ndambotarisa chiti pamwe pakudzoredza kwati kuita pazvichachinja. Zvadaro mwanasikana haana kusiya kufonera nababa wake, akabva afona futi. Dedi hembe dzakaya kuno kune mwana dzakatindwara ndakadzipisa dzese, saka ndikuda kuti manthendi mundipe mari, ndoda kuenda kuhara notengera mwana hembe. Ini ndakanyarara zvangu. Ndibva ati alright, ndakaora ndichaita plan. Zvakanzi musaregedze baba. Ndibva panguva iyo ndaitomenya chibage sadza ndinazorija zvakandibata. Musikana wayo akarorewa nje wamugera naye mudiki ane 6 years. Okay. Saka zvadaro painini zvakandibata kuti nhau iyi tikuramba tichiitaura asi still baba nemwana achikuramba chiita lingi. Ndibva awapedza kutaura mangwana chekuseni ndakabva ndaona mwanasikana kadiki kacho kakaenda kuna sisi. Ndibva kauya dedi ndatumiwa mari nasisi yekutenga chingwa nemazai. Baba ndibva wabvisa mari ndokupa mwana. Ndibva yaenda kutengwa chingwa nemazai. Mumba mangu ini musina sauti, anga achangobva kunoora. Pei yacho kuti ndizive kuti yakashande chii handina zvandikaziva. Zvadaro ndepandikabvunza inini kuti imimi mwana auya akanzi akuda mari yekutenga chingwa nemazai, zvinoita here muno mumba musina sauti? Awa ndipo wakasimuka. Ndibva waenda kutenga 2 kg yawo shuga. Ndibva atenga ne1 kg yawo sauti. Ndibva wauya ndibva waisa mumba. Aisa mumba mukomana anga achiripo. Mangwana yacho mukomana ndipo akamuka achitonzi enda kukoridhi kwagogo. Ndibva waenda mukomana achibuda achienda. Baba ndibva ati ukuona kuti wana wangu wabuda, panapo chapasara wegani nemwana wako. Inini ndikuita sei? Ndikutsvaga kokuenda. Mhosva yacho ndeyei? Havasi kutaura. Saka inini mambo zvandiomera kuuya kwandaita kuno kuda kubatsiriwa. Inini shungu nemusha wangu ndinayo, but mabi yangu acho handisi kuziva zvaakundifungira. Ndotenda. Ayo zvikudzwika matsetsera amaita kana chinhu masabu kunga muri kunzwa zvekutaura mwana wenyu tisati tanyanyoti tsikei maningi tizive nemubvunzo inhau yavari kutaura maringe nemurume wavo. Chachigondora chachimhuru ichi chinozvidayirira. Vengai dare rose iri rakamirira kuti rigoteerera kutaura kwako tozove nemubvunzo pane zvataurwa namai maringe newe
chaunogona kutipa kuti zvakamira sei? Chokwadi ndotanga ndichidaiso ungokushuwa tauri saiti nje simuza umeso ndotanga ndichidaiso chekutanga dzimai vangu shuwa ndakatanga kufambidzana naye muna 2023 musi wa 24 December takaonana kudonside kudaro tikazotanga kukomuniketa naye pafoni nguva musi wa 4 January kukomuniketa January kusvika musi wa 21 February ndo pandakazotanga kushamirana ndakuendachi wangu achigarachi pabaroni tichifambidzana kudaro mfunga takataudzana kuti hanuwo ndine vana takashayikirwa nemukadzi muna 2022 ndobva tofambidzana saka ndakazoita mumwe musi ndakati ko imimi zvakadii kuti mumbouya kuti muziwane nevana sakanzi konsi ndikauya kune mwana wacho musikana mukuru vachazowirirana here ndikati imi saamai ini ndadada imimi ndini uyai mujairani nevana shuwa vakaita chido chikubva kwabaroni vakauya vasvika kwatete wavo maimugo vakaswera zuva varipo following day yacho ndobva vazosvika asvika pamba kudaro ndakapa mukana kupinda mumba ndikashedza vana ndikati vana ava ndo achava mai venyu kusvika kusingaita sei Mwari atipesanisa zvadaro shuwa mudzimai yangu vakazoita time kuti ini kuti ndizozoita munhu mudzimai azvitakura yanga yatova too late akauya muna May pamba auya mupamba muna May zvadaro mwangu wangu ndangoti ndakuenda kubasa kumanheru so akanditi ini ndikuita sei ndikurwadziwa ndinokurwadziwa nei zvikanzi ndakaita sei ndakazvitakura akati alright saka ndichisa ndaenda kubasa ndakabva nditi ndisiyirewo bhaketi saka ndadzoka kubasa ndasvika pamba inini chekutanga ndakatanga kubvunza amuka sei amuka zvakanaka chii kanzi ndaita miscarriage ndiani umwe munhu wechikuru amukwanisa kuudza kuti ndo zvamasangana nazvo kanzi handina wandaudza ko zvinhu zvacho zvamabudisa zvacho marasira kupi ipapo haana kugona kundipindura ndikati either kana sawira zvako munenge mama wanga ari padhuze kana tigogo chaiche kanzi hapana ndikandati ngatiite sei ngatisiyane nazvo ndobva ndasiyana nazvo ndokutanga kuita sei wandine kugara tigara namadhamu angu chigara namadhamu zvakanaka pasina dambudziko pasina chii right zvadaro shuwa madhamu vabva vazoenda kunobhukisa vaenda kunobhukisa kuchipatara kwekwe vaenda vabhukisa kudaro paurureva kuti ini ndakaita 8 years tina matablets ipapo ndopupura pamberi pedare kuti ano 8 years zaureva pandakazotestiwa inini kuchipatara ndakatanga kuenda kundotestiwa ndini ndobva ndaona kuti hanuwo ndo condition yava pandiri inini havana ndisati ndavaudza mimba yanga yatoita sei yanga yatobata kudaro zvadaro tsinga nemwana musikana pamba mukuru wacho akazonda kumurume ava vandakagara navo vaudza kuti hano zvomauya panapa ndimboona kuti zvatinazvo panapa zvese panapa ndezvevana vakasiyirwa nani namai vavo mimi neni takangofanira kuti tikutouchengetawo nevana panapa edha kubva pagumbezi tangafana chatanga tinacho ese ndobva tazoti kune vana ndindakatozokumbira kuvana kuti hanochi ndakuchikumbirawochi machire ekufuga handaishandisa ndobva ndatora ndokupa mwana mukomana wewe ndikati achishandisa vana vakazvinzwisisa akabudisa shuwa magumbezi avo musi 3 pakatipa inini namai tikatanga kuita sei kushandisa mablanketi ayo zvadaro musikana asati aenda mumba kwake unga mudzimai wangu ndagara ndichimuudza kuti no mudzimai saka munhu waari kutaura mwanasikana ndiye akarohwa akati achidhizira
zvadaro ndikati handimuona kuti panapa pane vanhu musikana handina 2 years ndinaye panapa iwo saamai hungu pari zvino hausati waone chakubata kana moto cheko chakwanga singete se kwanga sikabiki tidai so mwana rinovira chakuda tikavira tichitenderera nechinhu chimwe chete chinoda kuti chitaurire chatoda kuti titaure panapa ndakatarisira kuti iwewe matsanangudzira aita amai zvavataura zvavakunenedzera ndozvaunga uchifanirwa kuti utaure kuti pakati havana kupataura zvakanaka asi zvimwe zvese izvi marondera avaita varonda sezvazviri asi apa neapa because tikaramba tichiteera tichikuronda iwe uchitaura tinopedzisira tarasika marondedzero aita mai pandiri kudaini ndipo kuti mai vataura zvakanaka vakatarisana newe kuti imimi muchiwirirana padzvedzve renyu handi ndizvozvo nemaconditions amakanga muchitaurirana zvemimba zvazouya asi mune zvimwe zvinhu zvamaitaurirana muri kuno kumba chaiko uye usati watora mukadzi uyu kuti wakamira zvakanaka here ai ndakadai ndozve zvimwe zvinhu zvataifanirwa kunge tanga tanzwa kuti no pandakavhevha mai ini ndichitaura navo hatina kunge takataura sematauriro avaita takataura navo zvakati asi zvimwe izvo ndizvozvo pakati kuitira kuti bate nguva chandava kudai ndechekuti dimbura zvinhu zvako pane zvataurwa namai nokuti vanhu vane mubvunzo mese muri 2 tino mubvunzo yekuti tikubvunzei nokuti dare rakamirira kune vamwe vanhu vada kutongwa ende hatifanirwi kugarira nhau yenyu iyi kuti tigoidokesa zuva nekuti ine zvinhu zviri kubatika zvataurwa namai kana iwe zvauri kutaura saka toda kupa mukana kuti iweweka wamunhu ari kutaurira maringe nezvataurwa naamai nokuti ukataura maamai vataura mawirirano amakaita iwe uchiti uri right vakauya vakataurira maringe nekugara kwamaa muchiita kuti iwewe pamba wanga wakutora mwana musikana wako iwe ndivo vanga vaamai mumba umu nanhasi ndo vachiri amai vari kuronga zvebhajeti mumba pari naamai varipo ndo zvinhu zvatoda kunzwa kuti iwe uzviopposite tobva tadzosera kumasabhuku aya tobva taita kuti nhau iite jekerere tochiitonga sezvainofanirwa kunge ichiitwa ndo zvandiri kutarisira kuti uite mwana nhau iripo tizosvika kungokuvana nemudzimai wangu pane nhau iripo ndeyekudai so pane kamwana kadiki kane 6 years karikutaura nezvavo pane kamwe kacho kamusikana kamunin'ina wangu anovatata form 2 kubva musikuru aenda kumba uko nyaya yekunyanya kuti ndibata inini ndechekuti musikana ane 14 years ndiye ari kuwachira kamwana kane kari grade 6 kubva sisi wacho aenda pesa amai havasi kukwanisa kubata hembe vachiwachira mwana musikana ane 14 years kuita form 2 ndiye ari kuwacha ndikatomboa pa muenzaniso mumwe musi ndabva kubasa ndikati adzimai nhasi maita simba rakanyanyisa kumukira kuseniseni kuwacha laini yewayo panapa kunenguko kuseri zvikanzi handisiri ndawacha mwana chimusikana ndikati koma next door kana wakuona kuti mwana uyu form 2 ari kuwachira kamwana kane grade 1 hembe mangwana hembe dzikasazochena apa anenge akuzotaura nevanhu kuti asibata vana zvakanaka ndiani iwe amai uripo zvobudisa picture ipi todzoka panhau yemari shuwa pamari takakwanisa kuti ndisavape mari kana ndosavaratidze mari mudzimai wangu pekutanga pane akati gamuchira shoko yerufu chinzi kumushumbi kwafiwa handiti saka jeri yekuti munhu kana anga akazvitakura unomboita mamwe unombodzera mamwe mashoko chichi ndobva ndabudisa mari yangu yebhasi adzimai ava akabva kumba ndobva vaenda pane imwe shopu so ndobva vandipidza chimbadzo inambuya ndifunga $20 inodzoka yachi 30 ndo chimwe chiri kusakisa kuti inini adzimai andisaite sei ndisavape wakampa mari iwo yekuenda nayo kumusha ndanga ndakavapa 90 ndavapa 90 kudaro ndobva ndanopinza futi ndobva kwereta $40 unambuya ndobva ita 130 ndobva ndazodzora yashi ya $60 unambuya wayo ndo chimwe chikukonisa chokuti ndisaita sei ndisavape mari yamudzimai wangu chechitu 90 yacho wanga wakatarisira kuti washandisisha ini ndanga ndati semunhu akuenda wainzi kwafiwa kumusha
zvadaro chimwe chokusakisa kuti ndisape mari mudzimai wangu svika pari zvino so kubva May watagara tese svika pari zvino so kukwereta anotora zvinhu musingazivi kuti apa kwereta at the end mwedzi wapera varidzi vakuuya vachiti vada mari dzavo ipapo haasi kukwanisa kundibudira pachena ndobva ndati nemwe muso ndobva varidzi vehembe dze vakabva vauya pano ndenga uchindenga mari yangu ndobva ndabvunza kuti wamboya kwakanaka ere kuuya kwavari kuita pano pano ndopa akazobuda kukwanisa kutaura nonduza chokwadi kuti ashwa ndanga ndakatora mbacha kunani kunamboya ndakati kokumashure kwese wadiwa wagara wandiudza kuti izinansi hembe zansiri mubhajeji kwapa chirudzii chamakondiitira mwewe chizoti kumusha kwawakabva iwe kuti uye panapa vabereki vakatarisa voda roora yavo kubva kwandiri vabereki vangu inini voda kuchengetwa nini vabereki venyu voda kuchengetwa nini saka kana muchita unhu wakadai so kuti maenda apo makwereta apo at the end tiri kushanda tichida kuti ndirwisane nemhosva yekwana Tezvara imi muchikwereta mukwereto wamukuita saka ndikupota ndishandira vanhu here ipapo anogona kupindo ingaende mvura yacho kunokunaya chaizvo saka ndo pane nyaya yekuvachira vana mwana musikana agrade 1 mauniform anosvika past 8 pamwana akati form 2 akabva kuchikoro mapastidai mwanangu shoko iroro wakuita reputation wataura kuti mwana mudiki asi kukwanisa kunge achibatwa zvakanaka chikwadi I hope kuti zvese zvongo ifanirwa kuti utaure mudare wataura zvawadzoserawo zvazvitaurwa namai nezvawataura dare riri kunzwa kuti kuuya kwamaita kudare raakuda kuti richifananidzira kuti rigadzirise kuti mugare zvakanaka nekuti hazvirevi kuti pamune muchigara mumwe nemumwe ane zvake zvaanotadza saka masabho toda kudzoka kwamuri ndimune muri nevana nenhau dzakadai manzwa matauriro aita vana vamugere navo kana muri nechokutaura taurai tozopinda tichienda kumberi vakupai mukana wekuti mutaure senhau yauya mudare dare renyu akuti tigonzwa kuti munoitirei chekutanga mukomana kwanzani Ravaya ndaona sokuti chekutanga chaicho ukatanga kureswa muonero wangu inini ozi wakadana mai ava ukatanguva navo usina kumbovaudza kuti iwe unogwara asi vava kubudira pachena chechipiri ndava sokuti panenge pataugwa nyaya yenhumbu mbiri apo asi mai vataura imwe ozi ndava sokuti mai vakaita miscarriage mai vakanobhuka ndofunga vakanobhuka miscarriage iyoyo kapana mbunyaya kuzvihwezisa ndaona soti vao unenge uri kunyepa muonero wangu inini then chechitiri ndaona sokuti iwewo nemwana wako kana ari mwana wati kure kana kuti chii ndaona soti pane chimwe chinhu choda kutariswa zvakanaka koziva ungati wewe une mudzimai ukuronga bhajeti nemwana that mwana watizira futi zvawaenda watokutiza wakumuteverazve ari kumukwasha yeye wausingatozivi futi uchitomuchengeta futi ari ikoko ndona sokuti anga ari mudzimai wako nga ndo zvimutiri zvandanyanya kubata pauri tiri ipapo vanzanizi Ravaya mukadzi anga ari munhu anotora chokwadi kwauri pazvose haana chaanga achikuvanzira anga achibudira pachena asi wonga usingabudi pachena kumukadzi wako mukadzi chinonzi mukadzi anopiwa payslip anopiwa mari kuti ndiwo mai vanozoita bhajeti pamwe but amai vairongerwa bhajeti nemwana kuda kuti mukadzi ndaitoita semudzimai wako todzoka ipapo mari wati mai vaikwereta zvikwereti imi musingadini musingaudzwe so ndobva mazoti handichakwanisa kuvapa mari nokuti hakukwanisa kuchengeta chii mari saka mataura zvakanaka muti mune mari yamaida kubhajeta kuti muinonoroora kuti Tezvara
saka pama musingavape mari imari ingani yamaunganidza kuti menise kuti kwate zvaka taona muri baba mangaratidza kuti makarongeka munayo here hapari zvinhu hatisati ndichipedzera ipapo ndinogara pandangozwa zvizhinji zvinenge zvatitaurikei mai vane shoko ravaburitsa vachiti pavakasvika pamusha vaivachira vana mumbatya handizve imi baba kuburitsa muromo kuti muchodza mwanasikana wenyu ndongandiwa vaiva mai vomusha kuti aiwa hembe dzemwana dzekwacho dzavatywa nani zvikanzi ndimai zvikanzi aiwa hembe dzevana hadzisikuchii inozvikamuchira here ipapo kuti kakuburitsa mashoko iwayo muchodza mai avo ichokwadi ini ndogamuchira shoko zvindoburikidza nekuti ina nditone mamwe mashetsi angu mamwe akatombowacha ndikatombobvisa ndikati anodzokeredzai futi kuwacha ipedzodzo saka pane kutaura kumwe kwamazoita imi muchiti makaenda kubasa mukadzoka kana laini rembatya rakazara kuti ta nemaraini vanoti kudii asi ndimi pamakanga mazvivamba makavamba dare iri ndimi saka maida kuti mai vakuita sei ndinairo ipapo kwezi vemusha kana vachiona nai vanongoti ndozvitosa pandakavadzisa kuti vasavachiedzevana musikana uyanga asati aenda pedza akazowachiwa dzemwana ndikamusikana akane 14 years musikana anga atoenda kumukama irikaiti chidai iri kudhiriza imvura yekwagushungu tiri kuda kuuya mwanangu kuti iwe undipe zviri chokwadi kuti mukadzi wako ichapa mukwende here isingagone kuchengeta imba yayo tombunza ndoda kuti undipindure nekuti amai avati ivo vane vana 3 kureva kuti ndaamai vakatombovaka imba nemumwe murume kureva kuti kubika kuwacha zvinhu zvese izvozvo izvo hakuna mwana musikana anganzi atosvika paumvana hwakadai asingagoni kuwacha saka ndoda kuti muburitsire pachena dare kuti amai avo ichapa mukwende isingakwanisi kukuwachirai hembe ipapo pamusoro ndiri kuda hungu kwete aisichapa mukwende ichokwadi here chokuti imi muchivhevhana nokuti zvandabvunzira shoko iri iwe wavhevha mukadzi makawirirana nyaya yekutestwa ndotoda kudzokera panyaya yekuti pane mashoko anga achitaurwa nevarume vari uko kuti vanenge vaona kuti pane pamwe panhu pamuri kuda kuti dzvengei mukadzi ati akaenda akatestwa kaviri kese akaonekwa nyama yake yakanaka imi hamuna kukwanisa kuti muende kuti muzonooneka pepa kenyu kokuratidza muwenyu kuti shamwari ininiwo tarisowo ndiri negative kusvikirira maenda pabonde bonde renyu rachovha rasvika pakuita mimba ndo pamakazobvuma kuti muzonotestwa chingave chokwadi here chataurwa namai ava kana kuti makuhwa ava kunenedzerai kuti imi makatestwa musati maita bonde renyu rakanaka kwazvo parikazotestwa bonde rakaita kuti imimi kuti muite bonde musina kunge matestwa sezvanga zvaitwa mumwe wenyu chamakanga muchitemba panyama yenyu chino tese tinoziva kuti kana usati watestwa unyatsoziva kuti handisati ndaarai ndokusaka kuri nezvimapepa zvedu iwe uchizvitembawo kuti handisi kuda kutora hosha imimi kuti muzoenda munoroveka nyama yenyu mujecha maitembe yavo chakaitika musi wacho titizosvika kuti ndizo musi wacho wakatoitika nekuti makatoita chakanga chichiita kuti imi mushinge kuti muite imimi musina kudziirira musina kutestwa sezvazvaitwa mumwe chii chakambenge chaitika pamuri chakaitika kuti ndizosvika ipapo semunhu akandagarisa vanhu anga ndane 2 years chigara ndiri right kugarisa hakungakutadzise kuchengetedza utano hwako pataurwa nyaya yekuti ava vaita zvinhu zvavo zvinhu zviripo imimi mwana maane mudzimai makabva matanga imimi kutora bhajeti renyu mwana achironga pane munhu aburitsa shoko rakanaka chaizvo apa kuti pane kakufamba kanoradzika kuti kanogona kunge kakaripo kanga kachitadzisa amaya
kuti vagone kukuwachira iwe uchiona kuti mukadzi wako chaiye haasi kukwanisa kukuwachira uchifadzikana nemwana. Nekuti mwana musikana akazokunakira papi kudarika mukadzi wako iwe wawaenda kuti unonotsvaga kuti agozove mukwaniri mubatsiri pazvose pavano wakanga kuti une vana vanoda kuchengetwa naamai. Mwana aizokwana papapa. Mwana anoziva sei payslip yababa. Mwana anoziva sei kuwachiwa kwehembe dzababa asingazive kuwacha dzake. Nokuti mwana anga akuwacha hembe dzake, mapende enyu anga akuwachiwa naye. Sei wakanga wakuti iwe mapendi ndiwo anotoita tsvina dzani hembe kuti ava vagobata idzi dzimwe hembe dzekunze dzichiwachiwa nemwana. Mwana waida kumufadza papi mwana musikana akura kudaro. Pamusoro ndingangodairawo ndichidaro pabhajeti ataurwa naamaya kuti bhajeti ndaironga nemwana haisi bhajeti yekuti mwana kana ndaikanchipa mari kana ndaita sei. Bhajeti andaironga nemwana vavauya nditi yanga iri bhajeti yekuti painotenga chikafu anditi ndo bhajeti yandaita nemwana. Ndoda kuti ndidzoke ipapo. Iwewe kana yanga iri bhajeti ndiwe baba ndiwe uri kuziva zvinoda mumba zvisingazivikanwi. Mwana uyu waitomutengera uriwe tava kutadzisa kuti uende naadzimai vako muri 2 semumwe wako kuti muende iwe unonge uchimudzidzisa kuti izvi ndo zvinotengwa ndo zvatinoda mumba kuti iwe uzinge wakuita bhajeti nemwana. Une zuva here rawakafamba naamai ava nekuti amai ava tiradza kuti iwewe already vari reckless pamari havagone kuchengetedza mari. Mari iyi vachitadza kuichengetedza iwe ndobva wagara nemari uchirongerwa nemwana. Pane nguva here wakanga uchifamba naamai uchiti ukasvika kuti nhonga ichi nhonga ichi nekuti varume nguva zhinji tinoitawo izvozvo. Kana utoona adzimai kuti vanenge vari kuresa mbotora ichi tora ichi iwe uchichengetedza mari yekuti ikwanisike kuti inoroora kumusha kwavo. Pamusoro ndingangodairawo muchidimbo zeda tiri papo panhau yebhajeti. Funga first month yavakauya ava ndakapa mukana wekuenda munani muna June last year 2024 ndakapa mukana kudaro taura ndobva tata mufrenzi yangu ndikati hanoni mwana muchiita isei apana amuchachanana amai nemwana takura nemwana wenyu muita sei moenda kumashops muita sei mutenga grosari zvakanaka naka vaenda kumashops kwe unotenga grosari nemari ananga ndawasira kuti anotenga grosari riri vaenda vese nemwe vafamba vese amai nemwana ka kuenda kushopu vaita zvovaita kwekuyo. Saka ifunga pavanogona ndikupura ndobva vaita bheki kune mwana nanga nechikwereti chake ichi $70 ndobva ndakwanisa kumudzosera $35 andamudzosera mwana kudaro. Ava vaenda kumashops vatenga zvavatenga ndobva dzoka futi bheki kune mwana kuti ndakuchikumbira pamari iye wandikuenda kupa $35 yeye pane zvandoda kuishandisa. Ndichibva kubasa kuseni kwacho mumangwana kwaedzi mwana ndobva ndadeti mama ndapa mari yamakandipa $35 ndadzosera ndakapa mama. Ndobva ndabvunza tokuudza adzimai ko $35 yeye makazoishandisei. Takati takamura chikwereti chemwanasikana kwapa mari yacho zvakafamba sei uye yakashandei. Ndobva anokwanisa kundipindura. Alright. June uyu waita zvakanaka June 2024 ndopawakaona kuti bhajeti rarasika. Toda kubva ipapo apo kuti tichizobva ipapo waona kuti havasi kukwanisa kuchengeta mari. Toda kuuya iwe pakukwanisa kuchengeta mari yekuti vachinonoroorwa. Ndopandava kuda kuti wazotorowo waita take over waona ndo zvavari kuita. Pari zvino zvawagadzirira iwewe pache zvako maringe naamai ava zvingave zvipi nokuti pavadzoka vati vaakutyira kuti vanogona kudzokera kumusha kwavo iwewe usina kuroora. Ndobva pabuda shoko rokuti pane mudzimai wokutanga wavazotsiva ivo. Mudzimai uyu anzi akafa. Kufa kwake hakuna kunge kuri netsanangudzo yakabuda zvakanaka. Pari kunzi makanga maane chirwere futi. Kurava kuti avatyira kuti zvava nechirwere ivo vakadzokera iwe usina kuroora usina chawaisa kwatezvara zvinofamba sei nokuti paita tunhau twakati wandei vatiita kupoliswa but nyaya iripo ndeyekuti amaya vari kuti ndikazobva pamurume uyu nehosha yaandipa
yandakurarama naye. Kumberi kwandiri kuenda ini kana ndazonorwara ndinorapiwa nei kana murume asinowo kuisa mari mbichani. Zvebhajeti toda kumbosiya izvo. Pamusoro ipapo pamaplans ekuti chengete mari kwenonobvisa kunaana Teza kana kuti shone wataureyo kuti ndakanda wati aende kuvabereki wavo ongu ndozoti ini ndagara ndine mhosva nditi hapana pawai kana kwamuwanza kuti ndoriwo mubereki anditi pane pandichadzingisa mwa pandichati adzimai endai kumba kwenyu ndichiziva kuti kwari kuenda uku nyangwe mwanzonzi apa akabva pasango ndisina chandaka nyangwe pashomanani panenge chikamu chanenge ndabvisa kuvabereki wacho ine vabereki zvinozovafadza remangwana achinzonza kuti mwana uyo adzoka kwaangaenda unoshava kwekwe kumurume asi une nguva yakadii watora mukadzi uyu? Mukadzi ndane kubva from May kusvika pari zvino tane tikasvika May tinge takwanisa gore ukatoda kudzoka muti kwawakaona iwe chishona chawakakuda kuti utiudze dare rino kana munzvimbo mawakakurira wewe ukatora mwana womunhu neita nguva yakadaro usina kudzokera kuti uzivise kuti ndini ndine mwana wenyu, ungauda uzozivisa kwakwana gore? kwete ndopatoda kuti titangire. Iwe uri kureva kuti kune mwana wako hausi kukuzivawo akaenda rini? ani urikwanisa 3 weeks kuda kuti avo vachiri kuronga kana vakamhanyawo vanogona kunge vakamhanya nekutyamirai. Saka asi hatisi kuda kurasika ipapo, toda kudzoka panyaya panapa pakanyorwa zvakanaka kuti iwe wasungiswa kudare kuti uye panapa nemhaka yekushungurudza mukadzi zvisina maturo. Handiri kunyatsoteerera zvatiri kutaura zvakanyorwa panapa. Kushungurudza kwacho kwawanzwa ndikoko kwataurwa nemudzimai wako, kwataura kuti baba vanodai. Saka dare rauya panapa, pauya iwe padare panapa, dare rauya kuti rizogadzirisa iwe nemukadzi kwete nemwana wako. Mwana haana paanozombofa akapinda pana amai nababa. Zvichireva kuti iwe kana uri nenyaya dzaurida kukurukura haudzikurukure nevana unokurukura neava. Ko mwana akamuka achitaura kuti baba amai zvavanga vachitiita, nokuti iwo vanotora amai vasiri kudiwa nevana, havasi verudzi rwamai vavo, handizvozvo. Saka uneti vana havanoenderana papi naamai. Toda kuti ndimbotimirei ipapo, toda kuti tinge tichirodza mambo pavanenge vachizoningira. Toda kumbodzokera kwamuri masabhuku kana pari nemumwe anazvo. Ini ndine 2-3 words dzandichada kutaura tobva taita handover kuna mambo, because nawe iri pachena ndiye kugadzirisa baba ava kuti vade mukadzi wavo semavhevhera avakamuita. Ndinoda kubvunza kuna murume, ndanzwa achiti pakauya amai akaudza mai kuti midziyo iri panapa yese ndeyemushakapu, saka midziyo yevana wazokumbira magumbezi wakapuwa nevana kuti mufuge. Sambunzo wangu uri kuti kubva pawakakumbira magumbezi evana kusvikana nhasi wakazotengera magumbezi pamusoro funga ipapo magumbezi kutenga nansati nechikonzero chinoti kubva pakuchitakura kwanga kwakaiti zvichita nditi pakazoita challenge yekuti munhu akazomboti batuwei hospital kubhangeti. Saka mari dzacho dzatakazoshandisa kuti vakwanise kuenda kubhangeti takatozoita dzekuzoshinda futi kutsvaga mari muchimbadzo. Saka vanenge uchinzi ukatora 10 idzosa yachi 15, ukatora 100 inodzoka yachi 150. Saka ipapo magumbezi chakushandisa ndatombodii, magumbezi atikushandisa ndevana gore rose kupera vasina gumbezi ramatenga zvichishandisa yevana. Aiyo chinoitika ndechekuti musikana kuti ndozoti magumbezi ndevana, musikana anga nebhizinesi yakaita zviye zvokuti aiti ainotenda titi ndikamuti kana kuti $50 mwedzi uno. Saka musikana aitora mari achiita se nenjere dzake, so vanoti panapa ndinowanin'ina wangu kushuwa. Musikana akanotenga mablanketi akati 6, akanotenga pisi yake mapo anditi nezvimwe zvimwe inini zvandairashandisa zvese izvi
kubva machira ndashandisa kubva pana mamadhamu later zvisi zvizhinji zvaizvo zvakaita sezvakatakura andakasara ndichishandisa inini ndimamwe atanga ndakasiyirwawo nani nevaridzi vomufi kuti anobva munini misasara muchifuga machira aya. Tazvinzwa ndanzwa mai vachiti mwana uyu ari kushungurudzwa kuti mwana wako ari kushungurudzwa paakaenda kuna sisi vake vakasvika vakapfisa hembe dzese kuti amai havasi kugona kuva chaishuwa here. Ipapo ichokwadi pakafonwa watopindura ichokwadi andi pakafonwa kunzi watopindura ivo vacho vari kuti madhamu mapepa ekupedzisira vaenda kuchipatara kuti vasvike vashaya titaurire bata chirwere zvizuva ndono pandakaenda nawo inini kuna kuchipatara tatangana nokumira kwedu takatanga tatestiwa tese testi yatakaenda tese marizotsi akabuda akanaka taurisa ako marizotsi akabuda akanaka tobva tatransferiwa kubva kuzvikanzi achienda munoona chiremba tiyo marizotsi achiremba angani 2-3 zvirwere zvakaita se zvaangaona pana madhamu anditi maacids anga akakwira ndobva azotestiwa futi testi pamwe chete akati saka madhamu paakazoshaya ngaya matesti ekupedzisira kuti tanga chinzi takadzoka futi matesti echi3 aya tozoona zvakamira sei ndokuzoshaya kwaakazoita munhu akangoita zvekungodonha zvezvi sikugara kwatakaita panapa achiti ari kuende bude ndendochinjausi ndobva ngozoti swede patukuku ndokumarwaro akaita matisizi kunzwa kuti manesi akataura kuti iwo wakange wataura kuti wewe madzimai okushayiwayo anga usina kumbobvira wakavataurira kuti une chirwere kwete aipapo ndopitisa zvatagona amai akana ipapo ndopitisa pamberi pedana iwezve pamusoro iyi unoziva dare rino ratakagara igombe ichokwadi handiti usafunga kuti kuchenjera kwako unowina nyaya hauwini undiva nemhosva dzakatowanda dava rumwe munhu akazvimupisa kwete zvokuda kunakidza kutaurira kuti unonyaya yekuti wakanyengera munhu ndiwe une chirwere chako wakatoponda unozviziva ndoziva saka nyaya idzi tikangoekuzoratisana nyaya kuita mamundu vachapedza mutongo wako nokuti takuona kudhara tikuchimira baba vasati vasatedzwa kuna baba Rozera nyaya yatwa nese nemadzishaya mukadzi chero danga kufira nhasi chii chemukadzi chaigoverwa chawamuitirawo mukadzi ainzi anga ari pamurume nekwakwa yazokuva chii iwo right ungoti mukadzi waonamana nevana vatatu right unoshaya rako rinonzi gumbeze iwewo kana wainzi wafa chii chaigoverwa paunonzi gumbeze waivigwa nei chinonzi baba unoita ako magumbezi anonzi ani ababa magumbezi emhuri magumbezi aamai tichibva pamusoro ndifunga kuvandidzisawo andimonaona chakaitika kuti ndizoti delay pakuda kuti nditenge zvinhu zvekushandisa zviri kuti shungu nandisina shungu nandinadzo asi kusaidikwe kuna madhamu okushaya kufunga ndakazvipa nguva ndakatomusi gore rese ndichitora mari ndichichengeta andisati ndambodii handiti ndobva ndazoshedza natezvara vasingatomufungidza ndopfungwa dzandasangana nadzo handiti ndobva ndazovashedza vakavarairwa ndakati anatezvara ndokumbirawo uya tiunganei kanzi konkwasha kwakuti kushedzai kwakanaka here sisu wedu akaita se wakafa kudhara ndakati ano ndokumbirawo uya tisangane ende uya munechi nemumwe unoda usachire kurefu zvei kanzi ashuwa pana tsano wandawirana naye tsano wakazowirana nasuyena natezvayo kanzi ndakazogara nawo pasi shuwa wakazvikoma kuti vaita se vari kuuya tisangana tsano uya tisangane ichi kumba kwangu ndaenda kwe kuzoshuwa ndakasvika kwe kuna anatezvara ndikati anhu anatezvara ndinda kushedzai kwandakaita kugara kwandakaita nemudzimai wangu pa3 vana wakandiberekerawo ninometo zvako kuti akashayika nditi pandakwanisawo nokwana wanini ndakwanisa kuona chikamu ichi ndobvabvisawo mari ndanga ndakapinda ndakabvisawo zvakaitika 2023 tiri ipapo iwoyo amai ava ndakabvisa ne950
amai havasati vauya iwo vati vagombezwa vakazokumbira kuvana amai havasati vauya iwo vaifukei pane andaishandise nini ndi mwana mukomana ndiona vandakura ani mwana mukomana uyo zvinezvi zvari kuti vanzanga zina magumbezi itsotsi ukapinda wenyu tinzwawo kuti pamusoro uyu tite tichidzosera inini nyaya yandaona pekuti pakabiswa mbatya dzakaenda dzakanonzi ndadzipiswe neuchapa hwomudzimai wako imhosva iyoyo yakanzwira kumadzitezvano dai waina atete vakauya wakadedza atete wakavarakidza kuti pane ndozviri kuita mwana wenyu izvi handiti kasisu tichitarisa mudzimai wako ari pano da umovhunza kuti tishe hembe yakapfeka iyi ari kuwachirwa pane amuwachire here achiuya kuno yaifanwa kunge ine mamhororodzi yakatindivara imi hembe dzamaipfeka dzaidzetaipi ipi dzekuti dzinotindivara kupinda iyi yaakapfeka iyi nezvaakapfeka izvi hazvisi kurakidza kuti zvakatindivara handiti tinenge tatoona uchapa hwomukadzi wako tatomuvheta kudhara kuti ichapa iyi iwo gara nemukadzi uyo zvakanaka plus iwo chitsotsi chawakamuitira chekuti samubudira handiti kurakidza kuti wakagara uri kruku kana waroora mukadzi achiuya mumusha unoplana kuti achauya ndomutengera magumbezi ake manyowani nekuti mukadzi munyowani auya mumusha haangani unofuga zvitsaro wakaona achinofuga zvitsaro kurakidza kuti hapana kuwirirana handii ndipo panenge pane rudo maweeks iwayo kumurakidza kuti unomuda wakatadza kumurakidza kuti unomuda kana inini mukadzi ari kufukidzwa gumbezi remwana kana kudzokera kumba kwamangu todzokera hapana kunaka ipapo masapu kuda kutenda mubvunzo yamamutibvunza murume uyu angamire nekabvunzo nyaya iripo ndeyekuti akonewa kuchengetedza mudziyo wake uyu kuti adzimai vake nezvikonzero zviri paari iye zvisiri zvikonzero zvekuti titi musha wake une zvakadai zvakadai pane private yaari kuziva iye musha wake iri kumutadzisa kuti munhu waakambovinga uko achitevera kumudisturba kugara uko azoya amuti nhasi achagona kumuwachira achagona kumubikira zvese izvo zvinhu zvatei tichiongorora dai yanga iri nyaya yekuti auya achiti adzimai vangu vanotandara kuraini vanononoka kundipa chikafu aigona kuzvibata zvakanaka kuti ichokwadi vakadzi vanogona kugara migomo agotokanganwa poto dzinotsva but nyaya iyi yakamhangarwa panapa iri kuti ndiri kushungurudzwa kureva kuti nemumba chaimo kuti uchienda kubonde rako utengere mukadzi chikafu zvawanda zviri kuratidza kuti zviri kushungurudza munhu wawakanotora iwe mukadzi uyo ndobva wauya futi iwe wakuti mukadzi uyo hauchada wanga uchiita masani ekuti asimuka aende usina kuisa mari zvino shiri yakangwara yabva yachenjera yatadza kumhara paurimbo hwako iyo yaona kuti inomharira pasina urimbo ndobva yava kuzemhara pamamba kuti kukwanisike kuti kuende pfuma uko kana wozoti iwe mukadzi hauchada kunefanirwa kunge kwawanikwa something chinoenda nokuti daa ndichitarisa panapa nguva yawagara nemukadzi uyu dai mukadzi uyu wanga uchimuda pawakamupa chirwere uchiziva kuti wamupa chirwere nokuti mabhuku auri nawewe pakadzokerwa kurekodhi pane zvimwe zvinhu zvichanowanika kuti wakatanga kunwa mapiritsi rini saka toda kudzoka panyaya yekuti iwe pazvinhu zvawanga uchiita izvi izvinhu zvokuti iye zvino padare panapa wadai wanga wagadzirisa dare rako iri kukurumidza kuti ano adzimai pakati ndakaresa pakati zveshuwa ndakaparesa ndaa ndisiri kuziva usati watanga kutaura zvese zvawanga uchiita iwe uchinyatsoziva kuti mwana wevanhu mari uri kuhora iri pamaini mazira andoita ini hapana munhu ari kuhora below $400 handitori kubanzwa saka pa$400 ne150 yawakaendesa iwe gore rakapera pese mwedzi yese yatagarai uri kureva kuti hausi kuhora mari yauri kuhora iwe uri kuisa kureva kuti uri kuisa kumukadzi kumwana wako ndiye mukadzi because ndiye ari kuronga ndiye ateve baba iwe watotorwa wateve mukadzi wemwana wako musikana uyu ndiye akukuudzira zvokuita kuti hembe dzabva nemwana kunoku aenda nadzo uko dzasvika dzapisiwawo kureva kuti zviri kunzi amai ava muriwo hembe dzakaenda nemwana uyu dzakanga dzatogadzirwa saka uyo akapisa kuti iwe ubvise imwe mari kuti utenge hembe haukamu kuti hembe dzaenda dzakapfekwa nemwana dzosvika dzonzi dzatsvawo aidzipisa sei dzakatadza kupiswa dziri pauyo
kune kwavakaenda zvikanzi hembe dzakatoshinirwa mwana arikuda kuurayiwa naamai avo kudaa kuti iwewe mudare munomu mune nyaya yekuti iwe wafanirwa kushungurudza mukadzi wawakatora nekuda kuwana wakaita nekuti ezvinodai mimba iyi isina kuti yakavhiringika vangadai vatokuzvarira mwana akafanana naivavo handizvo kudaa kuti mwana uyu wanga uchitomubata futi rafu wanga utomubata nekuseri kwerihuku iraki mwari vakaona kuti hausi kukwanisa kugona kuzochengeta mwana saka vakati ngaadariri vauri kukwanisa ndivavo vauri kuitira kuti zvikuitire zvakanaka pane chitsidzo chiripo saka isusu neonera ataita nemafambiro ataita taona kuti mafambiro auri kuita nemhuri yako haasiri anoitwa nababa ari pamusha ukawana mari yako bhajeti dzako enda nemukadzi wako unotenga chikafu atadza kuchengeta vana vako ivavo unotoenda naamai avo utonotsvaga hembe hauendi nemwana wekuti unotsvaga hembe yako uchisiya adzimai vako avo uenda nemwana musikana kuti atsvagira amai ava hembe mibvunzo yawabvunzwa panapo yanga yakanaka wapedzesera chaiwo chaiwo wakanaka pakuti mukadzi uyu ichapa mukwende ndiwo hembe yavakapfeka yekuti kana wakatarisa iwe vauya naye vagona nhasi kuwacha nekuti vari kuenda kwamambo ndiwo kufunga kwako iwe vanga vachida mambo pano kana kuti varoda masabhuku amambo kwese kwamuri kumasabhuku iwaya hapo kuti vazoya vakachena nhasi ndo panongotangira kuti iwe uri kunyepera dare amai ava vagara vane usimati hwavo hwakada iwe vari kumba kwavo nevana vavo vatatu saka kuenda kuisiya kuna mambo katiza kuno kuti vatipedzere denga ravo ndiro rirungotikova mukova masa hatingavhiringiki mambo ndinoda kudzosera kwamuri maamakateerera muchinda wenyu uyu nhau dzanga dzichibuda panapa zhinji dzose mibvunzo yese yadzokera kwaari saka imi semwana wenyu mune mibvunzo miviri mitatu kana mishanu kana 100 yamuchamubvunza takukupai mukana wenguva iyoyi kuti mutaure nemhuri yenyu isu kwatatiriwo tasanzaurawo pane patasvika pataperera tinotenda kushungu igai nditende dare rino zvikuru nyaya idiki chaizvo asi kuti inongotenderedzwa nemwana wangu murumewo haina kumbokura mukadzi akatadza chinhu anodzidziswa handi ndizvo anodzidziswa hatimugarise nhaka nemwana pachivanhu chedu tadza kuwacha zvinowanika vakadzi vedu atinawo rimwe zuva anobikaombodza handingatore mwana wangu ini kumisa pachinzvimbo chaamai nokuti agona kubika sereko kuzvazoenda wasara nini handi muri kuona kuti mwana aita izvi nguva diki aendawo agadzira wake musha baba vasara vasina munhu so regai nditange kubvunza murume nai mwanangu uyo mukadzi unomuda here unomuda kweyo murume unomuda kosaka nyaya dzinoenda kwatete ndedzipi dai madzishe vanhu vanodananaka handi muri kuona kuti pane chinhu 1 chaukaita mwanangu chakasiyana nevamwe vese vandinombotaurira vaiva kuti aiwa mwana womunhu haagari pamba ipapo kana usingamude uyo wakauraya karo wandinzwa chachitunai chachibve pamba pako kusvika tachiviga handi ndizvo nai madzidzi because mwana haana kuuya aine utachiona uyu haana kuuya achirwara arwarira pako raaguva ndiani baba achatambira mwana apiwa urwere nemunhu aripo ari kurarama naye aripo so uyo haana kukutiza futi paakaziva kuti ini ndiri right iwe hausi right akati ndatigarei tese ndechipi chaifanira kuregererwa munhu kusawacha zvakanaka kana chirwere chinouraya uri kuona kuti iwe watadza kuregerera mukadzi uyu nenyaya yekuwacha kana zvirizvo mukadzi ndobva akuregerera nenyaya yekumuuraya muri kuiona nyaya uyu akati ndafa kare ndichagara naye uyu nyaya yekuwachirwa chete chete vaenda vapisa mbatya mune shuwa here kuti mbatya dzinotsva nenyaya yekuti dzawira mumadhaka leipi tsvina isingabve pahembe yakanopisisa mbatya atmosphere yamuri kuona iyi yakatorwa kuvana asi ndiri kuda kudzidzisa uyu kuti vana vakatopiwa ownership yakanyanya pamusha pake but ndikakutaurira kuti pamutemo wedu isusu wakatoita zisirizvo kubva pekutanga pacho
kana dai waiziva kuti vana vako vanokutonga iwe waifanira kudzokera kuna naatezvara kuti ndipe iweko anorespektiwa nechi nevana vako iwe kana uchida vana vako state hawaifanira kunovatorera mumwe munhu waunoziva kuti vanouya vakatadza kudzidzisana naye vana asi hapo mwana wacho pana waenda kwasara. So regai ndidzoke panyaya yedu chaiyo chaiyo yandiri kuda kuti unzwe mwanangu kuti mukadzi unomuda asi pada kungogadziriswa kuti kuwacha. Handingarambe mwanangu kuti iwe waisangana nedambudziko rekuti uyanga asingawache zvakanaka. Nai mwanangu, kana wakudzokera unogona unowacha zvakanaka. Pindura chedu kuti hongu. Kana wakudzokera uchanowacha zvakanaka here? Hongu. Zvekuti dzinochena. Ndagara ndichiwacha. No, pindura mubvunzo wangu. Ndozi handizvizivi kuti waiwacha ikoko. Uyo yataura kuti waisiya tsvina, izvo handina proof nazvo kuti waigona kuwacha. Inini ndandisiko. Asi panapa ndiri kubvunza kuti ko ndikakupa mukana wandinoda kukupa unonochenesa mbatya here? Very good. Ndomubvunza wandiri kuda kuti upindure iwe. Right, kechipiri kacho paukadzokera iwe kuzonotestwa, wakazonotestwa here futi kechipiri wafta waparadzika? Ndakadzokera. Wakanowanikwa uri chii? Ndakabuda ndiri negative. Saka uri kuzogara sei nemurume wako uyu? Nokuti ndiri kuona pano wakanyora kushungurudzwa kunosanganisira kupiwa chirwere. Murume wangu ini ndiri kugara kwandiri kuita naye ndekwekuti inini papoint yangu ndikuda zvemusha. Saka uri kudei kumurume? Ndiri kuda tichengetane zvakanaka. Kwewo murume uri kudei kumukadzi? Mukadzi ndoda kuti tichengetane zvakanaka since munoenda kubasa. Tichengetane aika muri kuita zvakafanana vanangu. Handiri kuona zviri kudawo ndezviri kudawo. Zviri kudawo ndezviri kudawo. Chiitirana aika. Nai munozowana kudare here izvi? Iwe watoda kuchengetwa zvakanaka. Ndizvo kuda kuchengetana zvakanaka. Uyo ari kudawo futi kuchengetana zvakanaka. Titongoitirana kuti tu because dare handiro rinokuchengetai zvakanaka. Zvakureva kuti pane maresponsibilities asiri kuteedzerwa pakati penyu muri vangani muri tu. Besides chirwere taakutaura nyaya yeresponsibility kana tiri pamba. One, budgeting. Whether hausi kubhajeta zvakanaka kana kuti ubhajeta zvakanaka mwanangu, zvikwereti zvataurwa hapana murume anofarira nyaya iyoyo. Kana muzodzokera kumba kunogara hakuna murume anotaura kuti anongosvika pamboona chinhu chapo $100 indichidikitira kushanda kuti mari yebhajeti. Hakuna zvakadaro. Zvimwe zvezvinhu mwanangu munogona kuzviita zvidiki-diki dare rinokatadza kuzviona asi zvirizvo zvinokuafektai kuimba yauda unogara iwewe. Pataurwa nyaya yebhajeti nezvikwereti. Chikwereti hachitenderwe kutora murume usina kumutaurira. Hanzi kukanya mukaka hurangana. Handi ndizvo? Tiri kubhajeta mari dziri kunetsa. Ndo yandiona kwane munhu akuti ndiri kudawo mari yangu pana. Mukadzi akadaro haadiwi zvakanaka. Wazvinzwa mwanangu? Pechokutanga chandoda kutaura nezvacho no zvikwereti. Munotaurirana handitika nemurume. Chechipiri, baba hakuna mwana anorongwa naye bhajeti amai varipa. Asati ndambozviona. Munofungirwa manzwa madzisha angu aitaura kuti asi mukadzi wako here nokuti mazuva ano zvinhu zvacho hatisi kukutrustai. Maitira muri kuita zvinhu zvenyu nevana venyu vasikana muri kushura nyika. So hatichanyatsonzwisa kuti rudo chairwe here rokuti mwana ane zvimwe zvinhu zvaanogona kutadza kundiitira inini zvandatorera mukadzi. Vana ndavanzwisise kuti vane zvimwe zvinhu zvavasingagone zveutsanana hwavo izvo asiri zvandatorera mukadzi uyu. Naimi ana baba muri kutorera utsanana here? It's part and parcel wezvamatorera munhu iye. But mwana uyu akagona utsanana, akagona kubika, akagona zvese, asiko izvi zvaamai zvemubhedhuru anozvigona here? Ngatirespektanei takadaro nemabasa api iwayo. Kuziva kuti mukadzi handi mwana, mwana handi mukadzi. Hapana pavanopinda apa mwana wako apa atori waone wake wasara wagara pamhene manje. Handi muri kuona kuti tinofanira kuziva responsibility yemumwe munhu pamba. Mari dzacho idzodzo nokuti wada uyu mwanangu haikona kutarisira iye yekutanga yakaputsika noti nokuda kwako.
but yakaputsika nekuda kwaMwari handiti? Yes, yaputsika. Ko yakuda kuputsika nekuda kwani? Yakutaura futi kuti inofanira kutoputsika. Yakada kuteedzera iye yakaputsika nekuda kwaMwari. Saka tikadzoka pane yakaputsika ndosaka wanzwa dare rangu ranga richiti iyo yakaputsika unogona kunge wakakontributa. Tikada kuzonotsvaga zvakanaka kuti imba iyo yakambofa sei. Pamwe zvambobuda muno zvokuti iwe wakaita urwere iwe. Ukasataurira mukadzi wokutanga wewe. Ndazvinzwa ndazvinyora muno. Pamwe ndochakamubaya. Because iwe waitoprotectwa iwe waitonwa mapirizi. Unoziva mwanangu, rudo haruna utsinye. Rudo rune rudo. Uyu ukamutarisa kana uchimuda iwe unoda kuti afere. Asi wakamuuraya. The same as killing, nekuti wakaenda kunonoisa chirwere chaunoziva kuti mangwana chaanogona kudonha akafa. Munoziva kuti chinodonhesa cheche effect yeurwere unenge uri mumiri memunhu. So wauya wamupa futi urwere uri kutaimira kuti akadonha mhino zvake. Saka pane rudo here. Zvino uyu yakuti ndakukuda zvakadaro. Unoti kudini? Very good. So inzwa tsitsi mwanangu. Inzwa tsitsi. Munhu ndamuda ndine urwere hwangu. Azviziva haana kundiramba. Tinofanira kumupa imwe percentage yetrust. Percentage yerudo rwakatodarika rwandinarwo inini. Because ndine chirwere wati une chirwere handiti uya haana. Ane ndizvo. Now une chirwere mumwe wako haana asi ati ngatigarei. Munhu ane rudo pakati pevanhu tu ava ndiana. Tikanyatsouya mukadzi ndaane rudo iwauna. Iwe uri mhondi. Chitomuda uyu nokuti akuda noumhondi wako iwe. Wandinzwa mwanangu. Dare rino harisi kupedza time apa. Pana nyaya. Iwe wachire murume. Ubikire murume. Wandinzwisa. Zvese zvawada mwanangu usasimba yaunoda nenyaya anything. Kuuya kudare kwawaita wagona chaizvo. Uya akudzokera kunokupa responsibility yako yese samai. Kanzwanana mwanangu. Ndawache mbatya, ndapiwe mari abhajete. Aichapiwa mwana. Tawirirana? Yes, achabhajeta. Oona kuti ari kuita zvakanaka. Ndichakusiyira mukana wekuti uzotaura nedare rangu kuti mukadzi apapiwe panyaya yebudgeting. Ateedzera here zvebudgeting. Handiti? Right, because anokuda, taona kuti anokuda. Kana iri pfuma, hapana ari kureva pfuma pana. Kana vauya vabereki vachareva. Handi ndizvo nayo anomwana. Hatitaure nyaya yepfuma because pfuma inovaridzwa inovapenyu vari kufamba. But tinoda kutaura nyaya yekubatwa kumwana nayo nokubatwa kumurume wake. Vana vanga vachifambisa makuhaya. Ngokuti hatisi kubatwa zvakanaka. Vana usanyanya kutrusta vana chaizvo. Vanodzidziswa kuti vadewo ise one of your families. Kanzwana naka. Right, panapa ndiri kuona kuti hamuna kubhadhara mari dzedare mese muri vaviri. Iwe hauna? Iwe hauna. Handi ndizvo. Dziri kupi mari idzodzo? Papa mari apa ndi mari manje. Alright. Messenger wangu achauya muchamupa mari. Handiti ka? Chauya ikoko. Right, pana anomubvunza. Ndati muchanogara mese, iwe hauende kumusha iwe. Tanzwana? Woto wakada munhu akakuuraya. Kangoenda kumusha uri gwako hakuna nzvimbo yako. Pamusoro mama. Nhasi kuseni tichimuka ini chigadzira zvokuya kunoku. Murume wangu aburitsa shoko rokuti inini ndichibva kwamambo handisi kudzoka kumba ndokutoenda kwandikuenda. Saka ipapo ndachikumbira kuti mundibatsirewo kuti naiwe ndizvo mira tinzwe. Ukabva pano uri kuenda kwauri kuenda. Ndiri kuita panapa ndiye panapa ndi. Ndakutomumaidzana kuti pandoda kuenda inini ndibva panapa ndakananga kubasa. Ndoku kwandikuenda chii. Saka wawati uchichidzira kuti zvidii. Nei. Upi wati wandoda kuenda. Right, fine. Mwanangu. Chinzwa mwanangu. Zvinhu zvacho zvese zviri mumaoko medare rini. Uyu ndigere naye muno. Handiti? Maari kushanda munzvimbo mangu. Uyu. Hapana kwaanombotisa akaenda. Iwewe uri mudzimai wake sokutaura kwaaita mudare ripi rineri. Kana mamuchichidzirana nezvimwe izvi kwete. Taona kuti tiri kutonga vanhu vari kudanana. Otherwise matotowestira time. Nyaya dzenyu dzaida ana atete. Handiti naye? Ana atete vanongogadzisa kuti iwe kana usiri kugona zvikuda murume iwe ita izvi, iwe ita izvi. Uyu opiwa command niwe kwake
uyo opuwa komandi newe kwake haisi nyaya yanga ifana kudokesa nguva ineyi because inyaya yevanhu vari kudanana hani mapanzisi so hatidi munhu anotora mutemo kuisa mumaoko make hatidi iwewe hapana kwaanoenda tatotaurirana kuti achanoita zvandataura izvozvo zvokukuda nokugadzirisa bhajeti change yamumaoko mako tanzwanaka right nhamba dzako chiwe 28 Wewe dzangu asandadzibata nemusoro tinokufonera pam unadzo anadzo kuchengeterana zviri mafoni kureva kuti munodanaka unodanana imimi asi toda kuti murespectani sterek kwete kuita zvokutamba nedare rino muchitiunganidza kudai kudokesa imi kudanana toda vanhu vanonyatsodanana vachiteererana imo mamugere mune vanhu vanoputsa dzimba dzevanhu muchenjerere imo ipapo ipoindi wakuru wedare so munovateedzerei iwo ukatora munhu wavanodawoka vanokunyepera uyo ukatorawo munhu wavanodawo vanokunyepera so vanhu vanofanira kubatana nyanya kumashamwari ko right imimi restrictai mashamwari hakuna shamwari inofara mukaita development yakanaka mumba makaiona kupi shamwari iyo inofara iyo iwo unokudza shamwari upfuura murume wako ndiani akakosha pakati peshamwari nemurume ukanzi nhasi usaende kunotandara obva wati ndiri kuenda chete unonogara kushamwari nomu shamwari shamwari yako ndei dzidzai kutamba mese tanzwanana kamwana kana aripo iwe murume iwewe kana uripo gara pamba nemukadzi wako muronge zvepamba ipapo ndo shamwari yako ndo zvandoda izvozvo nhamba dzacho chi kana pasina no problem kana ndikutoshedzera 071 16 04 9 13 alright saka imimi ndapedza nemi tiri kuteererai kuona kuti muri kugarisana zvakanaka here handiti ka nokuona kuti zvatataura mudare muno zvateedzerwa izvi hapana chinhu chakambokura apa chiri kukushupai panapa uyu ndani tori nenyaya yanga ichimunetsa mumwoyo make kuti ndoda kutambuwa neuyo andiuraya izvi zvimwe zvese zvinopolishiwa hazvina basa iyo iyi manje ndio ichaita kuti titi aiwa mwana uchagara naye nokusingaperiperi andirika uye achagara nayo hakuna akafa kare vaiva tinenge ichiti ibvai ipapo vanenge vari vapenyu handi ndizvo tova tinoti aiwa ibvai muri vapenyu ipapo mungaurayiwe zvino uyo akafa yakashaya vakanga vari right neruosai kana pasina anomubvunzo sumuka henyu ipapo